Takaenda. Takahedha. Vatete vakatiza. Avo. Yo kama rutera. Wati? Tunambotora nini? Ala ari kumberi. Takafecha mvura yekugeza. Takasenge mvura. Takatoti senge mvura. Mvura yacho muchaiona here? Ya, maiona. Tiri kumusha. Kumusha kobvira kuda kuendwa. Kumusha. Kunoda kwe. Uyu munhu angachiramba kupinda pakamera pangu ari kupinda ega. Ndamubvisa. Ndautora ndakati. Ipinda. Kuti ramba here. Isusu iyi kamera iyi kai ine mukonyo wokuti haitodi kuti vanhu vevanhu vanoonekwa pamavhidhiyo. Inokanganisa vanhu vevanhu. Unzi takaona munhu wemunhu ko takazokuona muvanhu sei. Ndikunyepairwa vanhu paYouTube. Handikubvunza vanhu vepaTV. Vanhu vakatarisa paTV live. Vatete chinjai step. Ona izvo ndaita. Aiwa dzorai step.